Tete Mildred vaisa GoFund kukumbira rubatsiro mushure mekunge vatsvirwa nemba yavo zviri kutorwadza mwoyo nekuti mune mwana 7 years old akatsvira mumba umu ndokutoshaika. Pakarepo mai vake vanga vari kuchipatara vatozobudawo muzuva ranhasi, asi zuva rekuti chaitemura chava kuseva. Gore riya randakakumbira rubatsiro imi makandiseka. Uko Stobolos ari kuti haizi dhiri here rekuda kubira vanhu mari, tipei adresi tinde tinoona kuti zvechokwadi imba yakatsva uye iri muzita renyu. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. So Tete Mildred vauya vachirwadziwa zvikuru mumwoyo mavo vakati I write to you with a heavy heart. So this is the story yavanyora paGoFund to share some devastating news. On 28 November 2024, a fire completely destroyed imba yangu kuchitungwiza Zimbabwe, a place I've cherished for over 23 years. This house wasn't just a building, it was my sanctuary. It held the memories of the life I built with my late husband and the home where I raised my children. After my husband's passing, the home became my lifeline. It provided rental income that has helped me support my children and grandchildren. Tragically, the fire reduced my 7-roomed house to ashes, leaving me without a source of income and shattering the foundation I had built for my approaching retirement. The cause of the fire is still under investigation, but what I know is that rebuilding will be a monumental challenge. This home was more than just a roof over my head. It represented years of hard work, resilience, and dreams for the future. Losing it has been a heartbreak I never imagined. For those who know me, you know how much I have tried to give back to my community. My door has always been open to anyone in need, offering a place to rest, a home meal, or simply a listening ear. Through my presence on social media, I've shared my journey, offered encouragement, and stayed connected with friends and family around the world. Now, I humbly ask for your support. Your kindness will help me rebuild my home and regain my financial independence. The funds raised will go directly towards construction materials and other expenses to restore what has been lost. How can you help? Any amount, no matter how small, will make a difference. Please share my story with your friends, family, and your network. A generosity will not only help me rebuild a house, but also restore the hope and stability I've worked for so hard to create for myself and my family. Ndinotenda. Thank you from the bottom of my heart for standing with me and offering your support. Together we can bring my cherished home to life. With love and gratitude, Tete Mildred Meda. Ndo zvabuda mutsamba yaTete Mildred vari kuti ivo vari kukumbirawo rubatsiro vagone kuvaka. Pane vangu vachibvunza kuti imba iyi ndeyekuchinhoi here? Haisi yekuchinhoi, imba yavo yavakanga vachigara nababa Tonde kuchitungwiza ndokuzoextenda ichibva yazoita 7 rooms. So vari kungokumbirawo rubatsiro guys. Then Stobolos ati izvoni garden rakazorarama here naiva Tete? Ndipewo address ndinde ndinozvionera nekuti kumashure uko takambodyiwa mari nemafamily anenge iwayaya. Asi Tete Mildred vari kuti hazvisi zvekusekanwa izvi. Ndakatotsvirwa nemba, vanhu vemuchitungwiza havana kuitora secontent nekuti vanhu vanga vachigara pamba apa vanga vachizivana nevanhu vemuraini uye pane mwana atoshaika. So you cannot take this as content and make fun of such zvinhu zvinotorwadza moyo. Manetizens are divided. Vamwe vari kuti tobatsira here Tete Mildred kuti vagone kuvaka imba yavo beki kana kuti vongokontinua havo vane kuchinhoi, nekuti manetizens ari kuti isusu pachedu, yes we sympathize, we empathize, but mari chaiyo yekuti tikusvitsei vatete ndo yatisina. Pane umwe wanyora kati sorry yenyu, but vanhu vamuri kuda help from ndo vari kutotsvagawo maziwa. Yes, aya munenge muchitiitira malife. I love you hangu, but zvekubetserana kuvaka imba ratongovawo drama. You are blessed enough kuti muri ku-UK kwaatori mabasa acho vachibhadhara futi. If you plan your shifts well, umobata mari yakasviba motoshanda. Isu kuno hakutorina mabasa acho, and asking for help yekukuvakirai from Zimbabweans is really an insult and mockery unless muri kukumbira team diaspora renyu. Be grateful Tete nestage of life yamuri. I heard itori imba ichituka iyi. Own up to your responsibility. No one is there to save you. We all have our bigger problems to choose.
Saka ndo zviri kutaurwa ende munyori ari kutorevesawo zvechokwadi kuti isusu timuzimu hatina chatinacho vedu tiri kutotsvaka chero mari yetunyama twamunenge muchikanga muri ikoko kuUK tiri kutoedzawo kuti tiinde chero kuChina chero kuSouth Africa chaiko asi mari dzekufambisa chaidzo hatitorina, let alone yekungoti vana vawanewo imba inonziwo yavo. Zvakutonetsa guys kuti hatizi kana malandlord kuti tigare nevana 2233 muma1 room zviri kutonetsa. Ipapa kutoti ndirekodhi ndototi vana chidombo vatai ndozoikwai ndobatsira tete Mildred kuti ndivavakire imba pakaipa. Dzimwe mhepo dzinokonzerwa nepamuromo pamunoita nevanhu pano paFacebook. Tsidzai kuregerera kana munhu atadza, kwete kuita upenyu hwenyu muchituka nekuseka vanhu. Okay, izvi munotodawo help yeGoFundMe. Inga vamwe vaitirwa imi mobile live muchishoropodza wani yaRuth iya maibaya live muchitukirana naJoy everyday. Zvavakakumbira kubatsirwa mukashoropodza futi imi maitondi rebuild your house maker. Why GoFund for you? Pamwe vanhu vamunotuka ndivo vakakugochera imba nekuti tete Midhi mune pamuromo. Tsidzaiwo kuti kana matadzirwa moregerera zvino motozviita chamangwiza. Dzimwe mhepo munozvitsvakira munhu achembera seme ane pamuromo hobho kudaro muchimbotsvakeiko pamasocial media muchinyanya kugara muri takarasima nezita remunhu wani upenyu hwese. Dzidzai kuregerera kana matadzirwa kwasara uyo wezvingaka. Munhu usafe wakapemberawo mumwe munhu akawirwa nedambudziko vakuru voti chakawana hama hachisekwi. Ichokwadi guys, so far macomments ese ari kutukirira tete Mildred achitowedzera pastress yavo. Ivo vari kungoti vari kutsvakawo help, but aiwa vanhu vari kutoti imi tete Mildred ndimi mune pamuromo kweyange isina insurance here. You should know tete because you know everything. Hamunyaro here kukumbira mafanzi enyu, mudzimu wenyu wakatsamwa, Maria makaroora tiketi. Saka mashoko aStobolos ari kuti nhai tete Mildred, pakatsva imba yenyu garden rakapona here? Ko hapana kana neighbor kana hama yakatarawo video or pictures here? Since vachiziva muri advocate hamudi zvinhu zvisina V11 tione matsviro akaita imba yenyu. Ndiri kurwadziwa tete kana but handina hangu voice, I need exhibit because ndaneta nekurwadzisa moyo yangu nemanyepo. So ndo mashoko aStobolos aya azoita kuti tete vasvike pakudzana live vakati vedu weka nyaya yekuti mutoona iyi secontent, please regai kudaro. Kana muchida endai kumapurisa ekuchitungwiza mondobvunza kuti kweimba yakatsva iri papi. It was not a very small house, kana mukuku bodo yanga iri imba hombe chaiyo ine 7 rooms, so it is like a big issue. And imba iyi yakatotsva pakafa mwana mumba umu. Mwana wacho aiva wefriend yemwana wavo, ndosaka vasina kuda kuposta. Vari kuti ivo zvinhu zvakatovarwadza. It feels like she lost family. So Stobolos ari kuti ari kuZimbabwe, ari kukumbira location nemapicture epamba pakatsva kuti anomeka sure kuti ichokwadi, nekuti maZimbabweans ari kuti taneta nekuramba tichibatsira asi vanhu vari kuita take advantage of isusu. Then zuva tichindovharisa ari kuti zvinhu zvacho hazvidi kudaro. I think God is trying to teach you something tete Mildred. Vese vaindiseka Mwari wangu ari kukuvingai one by one. But sorry hake. Ichokwadi pakakanganisika. Tete Mildred vaisafanira kubloka zuva kana chizvitirawo zvinhu zvake. But iko zvino nyaya yekuti pane masocialites aedza kuti gofa ndiyo yesabudirire zvakuvarwadza. Vamwe vari kuti ndiye akazvisunzira mhepo yega muupenyu. Hautuki munhu January to December. Mwari havatengwi dear. God was watching you. He humiliated Mura whilst he was in prison. While she was in prison, muchinakirwa nemastars from Batista. Utsinya ubhadhare unounza namo kuti unojoina bitterness family kuti mutuke munhu. You think God was happy with that? Saka vanhu vakawanda vari kuti ishamo yaMwari yarova tete Mildred kuti imba yavo itsve. But guys, you cannot say that because there was a child that was innocent in that house. Yes, it was an accident and let it be that way chete. Zvekuzoramba towedzera kuti chii chakaitika kana kuti inyaya yekuti vaituka munhu, aiwa sekutaura kwamangoita kuti Mwari haatengwe, Mwari hadhakwe. This was just unfortunate.
vachiri kuinvestigata what caused the fire, because hatingati kwai toto celebrate kuti imba yatete Mildred yatsva, dei yakatsva pasina mwana mukati, but there's a family that is grieving right now. Vanhu vachitaura zvavanoda, ndosaka vati ivo vanga vasingatodi kuzviposta izvi kana kutaura nezvazvo, but nyaya yekuti she needs to rebuild that home for a family ndozvazovasvitsa pane ino nzvimbo, because vanga vachitoziva kuti the moment she posts about it inenge yatova content vanhu vakutonakirwa nazvo, vana Stobolosi vakuda kutonoona zvakutoita seje asi pakafiwa. To leave your comments on what you think about nyaya yatete Mildred. Isu kuZim Gossip tiri kuti sorry vatete nekutsvirwa kwamakaita Nemba ekumhuri yarasikirwa nemwana. Tinongoti zvakare nyaradzwai nedenga nekuti nguva yamapindana nayo inguva yakaoma zvikuru. Thank you guys so much for watching this far. You are much appreciated.